Awa ndiwo maonero andakaitawo mushure mekunge maita ndasvikawo paKariba Dam andichange ndichisheya nemi pamwewo nevaviri kana vatatu vandakakumbira kuti vange vari vanondizivisa kuti zvii zviri kuitika paKariba Dam. Andichange ndichikuzivisai handiti? So nemiwo makasununguka kuenda kuKariba monozvionera kuti zvii zviri kutora nzvimbo zvinogona zviri zvinosakisa kuti tisava nemagetsi kwenguva dzedu zhinji munyika yeZimbabwe. Ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nesapoti yamunotipa paSaint TV. Ehe, vamwe vanobva vati tikaenda kuKariba tinonorara pai? Aiwa, Samanyanga Resort ndiro basa ravo kuti vakupei accommodation nemutengo wakaderera. Ehe, so apo pamuri kuona ndo panobikwa magetsi emunyika yeZimbabwe paarea iyoyi yamuri kuona. Ndoiziva kuti muri kuona mvura, asi pasi pemvura iyoyi ndo pane maturbines anotenderera achizowanikwa yari anobika magetsi enyika yeZimbabwe. So according to one person or one or two people andakataura navo, vanoti zvoni zvinogona zvichisakisa kuti magetsi ave mashoma imvura, mawater levels akaderera nekuda kwemvura iri kuita shoma. Mvura inozadza Kariba Dam haisi mvura inonaya muZimbabwe, imvura inobva kunana DR Congo. So zvinoratidza kuti ikokowo mvura ichiri kunaya ichiyerera ichiuya kuKariba. Ehe, so zvinogona kutorera mwedzi miviri kuti Kariba Dam ringe riri rinoti zarei zviri nani pakuti mvura inenge ichitoyererawo ichibva kwana Congo. So also paKariba Dam pari kuratidza kuti pari kushandwa sekuona kwamuri kutoita, pane vari kushanda ipapo. Zvinogona zviri zvimwe zvakare zvinokonzeresa kuti tisave nemagetsi nekuda kwekuti avo vanenge vari nebasawo ravari kuitawo paKariba Dam pachona ipapo, handiti? Awo anongovawo mafungiro angu nemaonero angu. Ehe, so ndo nyaya dzatakati regai timbonofambira, timbonoona kuti zvii zviri kuitika. Imimiwo motiudzawo kuti munofunga kuti chii chiri kuitika paKariba Dam. Avo vane ruzivo rwakanyanya kuti pfuura, makasununguka kunge muri munotiudza kuti what do you think zviri kuitika paKariba Dam. Aiwa, ndo kavhidhio kandango ndingokuitirai ndiri kuno kuKariba. Batai Vesha Cruise and Adventures kuti munge muri munombopinda muzvikepe. Much love.